Amai ndoda kukubetserai kusunga. Ndaona semuri kunetseka kusunga papo. Chii chiri kunetsa? Makona makasimbena. Ora moda kuti zvifambe sei? Alright. But hazvisi kurema kezvama. Hazvisa zvazara. Sazvofana kuti zvizare kudarika apa. Oh. Hazvisi kureme. Samunozonozvitengesera kupi? Kokuchitungisa. Sazotakurwa nei kubva ndipende kusungire. Zotangurwa nei kubva kuno kuenda kuchitunga. Pane mota inouya ichi. Alright. Handifanira kunyanyisa zvokuti zvizotadza ku. Alright. But mutoro mudiki. Uyu mutoro mudiki uyu. Ma? Samongoita zvigubhu chete. Alright. Sakumba munogara nani? Alright, vana vevana. Alright, angatimirei kusunga ndine zvandafunga. Ndafunga kuti ndiko ndikakuwedzerai load handiti. Ndokupai zvimwe zvokuti munobatsirikana nazvo kumba muno pavazukuru. Mirai makadaro. Tibve tangosunga kawana. Kaitimbopa gogo chipo chatinacho pana. Right, ndine saga rehembe rine. Alright, saka mune hembe dzandinoda kukupai. Saga rakazara hembe. Hembe dziri munomu zvamunonoita ka. Mune bhutsu, hembe, dzinyowani dzimwe nedzakamboshanda. Munonoti dzinokwana vazukuru mopa vazukuru dzavasingakwane motengesawo. Modi movatengerawo chingwa. Aiwa tinotenda Mwari. Saregai tidi tisunge takadaro. Iri ndo uku kana kuti uku zvodai. Anti iri ndo riri kubva uku. Panapa so. Alright. Osaka hanzi ndigogo ani? Gogo Mawire. Alright. Yeah. Alright. Muchitendei. Alright, muva nenguva yakanaka. Hamusi kuenda kure manje kubva panapa? Alright. Alright, pakanaka pakada. Zviri sei sei?